I don't have any faith with that meeting from SADC for one simple reason. Why is it possible to have one president who convoked that meeting, and at the same time that president congratulated the candidate from Frelimo on one time when the Frelimo party said to people here to take care because we need the Constitutional Court to validate that results. So I think this is a big fault the President Mnangagwa are make this process, and it's like other organization here in Africa. We submit, for example, all atrocities we saw here in Mozambique for the African Commission of Human Rights and People, but he didn't say nothing about that whole process. Greetings, and more greetings to you good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, join your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungo agara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuita sei nekurumza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, anzi musangano wakadedzerwa neSADC musi wa 28 November kuti vazokurukura nenyaya yeMozambique. Hatina kana basa nawo and hatina kana chatinotarisira kuti chibude pamusangano iwo, and hatitorina kana ruvimbo kana rutendo nazvo, kunyanya nachepeseni weSADC mukuru mbavha huru yekuba maelection. Hanzi hatitorina kana ruvimbo naye. Ndo mashoko ari kubuda paMozambique zvamanje manje. Sezvamunoziva pakadedzerwa musangano emergency meeting, extraordinary meeting kuti vanhu vazoita sei vazokurukura musi wa 28 November. But handisi hangu kuti tozosvika ku28 kwesoko vanhu vachingodamburana chete, vanhu vachingorovana nematombo, vanhu vachingopisa zvinhu. Pane pachiri nechakanaka here, because dai wanga uri kunzi musangano weemergency ka even via Zoom kana kuti chii waingoitwa online, vamwe vari kwavari ikwako podiscusswa nyaya dzacho, potorwa matano faster and then vanhu vakawanda vasati vaita sei vafa. Handitika mamwe mapepa ari kuti i30 vanhu vafa, mamwe ari kuti i111 vafa, but ari kunyatsoziva chokwadi chacho chaicho hatisi kuziva kuti zvakamira sei. Handitika panyaya yevanhu vaita sei vafa sofa, but vanhu vari kufa according to Forbes Africa iri kutaura iyo kuti vanhu 30 ndo vafa kuMozambique, and then African News iri kutaura futi kuti vanhu 30 ndo vaita sei vafa kuMozambique ikoko futi. Handitika saka zvisinei ndine mashoko atiri kuti tizvinzwire. Panapa tinofamba nedingindira rekuti umbowo, hatingotaure nyaya dzekufunga kuti tazofunga kuti ndinge ati kana kuti ndinge ati. Aiwa, mirai muzvinzwire pachezvenyu. Handitika right, gwenzi reFitomed iro riri pasapo, manhamba aripo ayo. Fonai manhamba yayo motaura kuti mabva nekuna DJ Holly, muri kuda kubatsirwa, muri kuda gwenzi iri. Vasikana ava vanokuitirai mudiginyira wacho, vanokubatsirai. Chinonzi chiripo ripotyo ipapo. Handitika saka batai manhamba yayo anga ari pascreen ayo, moita sei motaura navo. Handitika tisingatambise nguva, rega tinzwe mashoko kuti vari kuti chii vanhu vepaMozambique nenyaya ye-extraordinary meeting yadedzero. SADC leaders meet, how would you like for them to deal with what's taking place in Mozambique? I don't have any faith with that meeting from SADC for one simple reason. Why is it possible to have one president who convoked that meeting, and at the same time that president
congratulated the candidate from Frelimo on one time when the Frelimo party said to people here to take care because we need the Constitutional Court to validate that results. So I think this is a big fault the President Mnangagwa are make this process, and it's like other organization here in Africa. We submit, for example, all atrocities we saw here in Mozambique for the African Commission of Human Rights and People, but he didn't say nothing about that whole process. We send files, we send pictures or videos and etc., but he didn't think about it. The same, we have only one press release from the African Union, and after that we don't have any information. Right now from SADC, I don't have a faith he can solve our problem. I think the only solution is on the hand of the government, the hand of the Frelimo party, and the hand of the Mozambican people. All right, Wilka, thank you so much for your time this evening. That is political analyst and observer Wilka Dias there talking about the situation in Mozambique, of course, saying that calm has since been restored to Mozambique, and also saying that the upcoming SADC Troika meeting, saying that as Mozambicans, well, he has no faith. Right, mazvinzwira mega, mazvionera mega, hanzi hapana ruvimbo, hapana rutendo, hapana kana wani. Takatumira mavideo, takatumira mareports, takatumira chii, SADC haina kana chainokwanisa kuita, and haina kana chainoita, nekutoti ihama nehama, ishamwari neshamwari. Ameno munoti chine nyaya iyi, isa comment section kuti saka SADC yacho ichiri nebasa here kana vanhu vasisina ruvimbo, rutendo. Zvaimbonzi kuti zvinhu zvizoita kuti SADC ipindire munofanira kuitwa bongozozo munyika. Izvozvo kuMozambique bongozozo ririko, hapana action yati yaitwa, vakatoisa date remusi wa28 zvavo. Amen. Siya comment section otaura mafungiro ako, otaura maonero ako. Ndonyaya yanga ndanguya nayo, just a quick update panyaya yekuMozambique kuti muzive kuti zviri kufamba sei, zvakamira sei, uye SADC yakamira sei mawanaya. So me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotera. Make sure you hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded, because it's no upload my videos each and every day, and it's no pisa each and every day. So as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now.